Selma naSandra Mtukodza vadecida kuenda kwaOla vakanotaura zviri pamwoyo pavo mushure mekunge Dezi aendawo kuHerald achinoburitsa kuti anga asingadi drama ndosaka asina kuvadana pakare paya. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to hit the notification button kuti pese patinoposta muve the first people to know. Yes, this is a reaction video kuvidhio raitiwa rekuti vana vakasvika pakudya chikafu chembwa. Dezi aisira vake vana rice. Mwana Sandra akasvika pakusiiwa kukwekwe ari 1 family yese yangomuvhira kuNotoni. Vanga vasingabvumidzwe kusvika pakare paya, and that was their first time to come and perform there. Sandra ataura zvese zviri pamwoyo pake. They retraced the lifetime yavo yese vachigara naDezi uye pese pavakaita interaction naye kuedza kumbira regero kuti vadzokere kupakare paya, zvese to no avail. So this was more than just a performance that went wrong because they got emotional or anything, but it was much more than that. So Sandra akanogara navabereki vake kunyanya Dezi naMtukudzi kukwekwe. Akabva kubasa umwe musi akawana pasina vanhu pamba, vaenda vakanogara kuNotoni, and paakaedza kuti azorenta leta kubackyard kuBoyska yaiveko akaudzwa kuti hazviiti because muridzi wemba ari kuda imba yese. And one beautiful thing that came out of these Mtukudzi girls is the way they referred to Dezi as mama. Pese unotosha kuti vakureva vanhu vakureva mai vavo here kana kuti mama Mtukudzi. So you find kuti when they are referring to their own mother vanogona kungoti chera, then when they refer to the father's wife they say mama. Kuratidza so much respect, but Dezi akaomesa moyo. Nyaya hombe yakaitika ndeyekuti Dedhi vakasapota Semu kakawandisa kusvikira musikana azongotaurawo kuti wedwe Dedhi hamusi kundipawo chance 1. Ndiri nzou yenyu, nzowana ikunoiko nzvenzvana chishona kana ndiriwo mwana wenyu, dai mandipawo kana attention mundibatsirawo kuti ndigone kusumuka. Chati richibva raleakwa to the public and ichibva yaita front page Herald chichi, nyaya ikabva yatongotekeshera zvakadaro. Mama felt ameno vakafila kuti vakakururwa, vakati kuvana havadi kuvaona zvakare muupenyu hwavo. Now when they tried to reach out to say I am sorry and all, Dedhi vakati I'm very angry kuti you took the issue to the public, but now I want you to come and apologize. Inini kwandiri it is fine, I have forgiven you, but then kuna mama ndokuti nyaya yacho igone kupera. When they tried to go to mama vakaramba ku apologize kwavari. They stayed there for like 8-9 hours and they were sitting outside kusvikira varumwa nemosquito zvikaramba zvachose. Dezi uyu akati asvika pane vana vaMtukudzi ava, handitika whatever the dynamics, but she came not as a first wife but as a second one. She failed to accommodate vana Selma. Kuri kunzi kwaitoitwa perfect family kwoitwa maothers, sekuti rice yaitobikwa yosevwa the perfect Mtukudzi family, then Sandra ozopuwa chikafu kubva mupoto iri kubikirwa imbwa. School fees chaiyo musikana, baba vaizozouya vobhadhara, iye atombopotsa adzingwa akonewa kunyora mamwe mapepa. Guys, zvinhu zvakadii izvozvo? Iwewe Dedhi kana vaenda kutow vachitenderera world yese vachitowa, and you know those shows they bring in a lot of money, but mwana oshaya mari yekuenda kuchikoro yetransport kusvika akudoneterwa neshamwari dzake. Mwana weIcon zvimwe zvacho kutozvifumura. Guys, kana mari yakangowanda I do not even know why people get to a point yekuti vanovenga vana. Kana mari yakawanda, maresources aripo, ipai vana zvavanoda vaende kuzvikoro, movaendesa kuuniversity kuMalaysia kure nemi, mosara muchidanana muchizvityira mari yenyu, because the fact that they are still in the vicinity uchivaona every single day, maybe they are in your space, you get angry or you actually feel like punishing your husband for having these kids or whatever. Kana mari iripo, aiwa vana ngavashandigwe vainde kure vanogara kumauniversity and empower them so that they are not in your space.
handizivi kuti problem yemaster mothers chii, but I actually saw a Cinderella story. Vana ava vari kuti ivo they do not want anything from the Mtukudzi family, they only want to be part of the legacy. Vabvunzwa kuti nhaka yenyu chii? Seumata netracksuit oversize yakapuwa nababa wake yaakapuwa panhaka. Sisi vane heti yavangu vakatopfeka Sandra the firstborn. Chiheti chaakapfeka icho chiya. Yes, it can be something that is valuable, but that's all they got. Kuri kunzi wiwu yababa yakazonzi kuhigh court zvinhu zvese zviri kupiwa Desi, and then ivo they got nothing. After patombouya mapepa ekunzi pane trust fund yanga yaida kugadzirwa, but hazvina kuzogonekamwa nenyaya yetime. So guys, when I'm looking at this, I actually feel like Mtukudzi is not a victim in this. So many people are trying to make it feel as if Mtukudzi anga kasungirigwa, he was under a spell of some sort. He actually let it be, akazviregera zvichienderera mberi. And the problem is the girls loved him so much and they felt like he did everything he could to protect them, but I actually feel like he let them down. Sekuti kuri kunzi Sandra akambonzawo ave part of the management team achibatsirana naSamantha. Samantha achirana kuSouth Africa since at the time she was married to Nengomasha, then iye achiranawo zviri kuitika kuZimbabwe. But then Sam the manager paakahoresa Sandra mari, mama Desi havana kufara. And it is also being said kuti musi waakapinda Sandra basa, actually mama vakatomuti handidi kuzobirwa mari dzangu. So from the word go, mama thought kuti this money was hers and she did not want the children to be part of this. So guys, nyaya iyi ndo yandiri kutaura kuti Mtukudzi was supposed to put a stop to it from day one. Kuti aiwa Desi, wasvika ini ndine vana vangu, ndine mukadzi wangu, iwewe ukauya, yes wako mwana chero akaita mukuru kuna Selma angagara ari wamai varipo. Chero ukazozvara iwe ndiwe wakazozvara mwana mukomana, yes we understand that, but the money is not yours. You might be married to me, but I have my kids. Woisa marules sababa varipo. This is not just the story of Selma Mtukudzi. This is the story of all the African children that have gone through the same nyaya yemastepmother iyi. Taizvona pana naCinderella tichifunga kuti hazviitike, but kune vese vakagara nemastepmother, I think you can attest to this. You actually become others mumba mababa vako. Vana vakauya namai vanokatogona kutova at a better privileged position than you. For example, Desi akauya nemwana wake anonzi Faith. She's the one running Pakarepaye right now, but Selma is not allowed to set foot paPakarepaye. Samantha right now akasiya aparadzana naNengomasha South Africa, achibva adzokera kuZimbabwe ndiye ari kugara mumba yevabereki. The house is in her name. So you find kuti vana vakawanikwa varipo pamba apa nevamwe vakazoitwa kunze uko, they never got anything, but only Samantha right now nemwana waDesi, they are the ones that are enjoying the legacy. Kuri kutonzi Sisi Fei ndo vanenge vakatomira pagedhe vachibhadharisa mari. Guys, this is what I'm saying. Varume vakawanda vegeneration yanaMtukudzi, this is exactly what they did. They turned a blind eye when their children were suffering, and kuri kunzi Mtukudzi would smuggle money kuti indiswe kuvasikana. Why would you do that? This is your money. You are working, you have children. Why can't you just take your children to better schools or pay instead of smuggling and all? Pakaburitswa chatapa yanga ichiratidza kuti Selma aitaura nababa vake zvanga zvichinzi kwai they were not on talking terms. Yes, on the public eye they were not on talking terms because vaiedza kuvhara Desi, who did not want the children to have a relationship with their father, but kubackground vaitaudzana zvakangonaka, and they were actually working on a song together as a family. Nevamwe vana vese Mtukudzi akatomeka sure kuti vana vese vaenda somewhere kulunch kunosangana, but it was also planned kuti kana vodzoka kumba vasasvike vese. At the time the father was
very sick and everyone was coming to see him. Vachibva kulunch vakatosvika 1-1 because they were not allowed to be seen together by mama. You find good everything that is happening right here in this family has got its roots by hatred in a Daisy. I don't know who she hates, who she hated, or was she angry at the husband, or aivenga Melody kana kuti chi, but you do not do that to the children that you found there. Yes, vanoera kumashure tinogona kudaro, but vana vawawana uripo uchitora murume asiri wako bodo, guys. Selma asvika pakutoita shed etie ola munhu wese hapana akwanisa kutaura, guys, vachirondedzerwa makuriro akaita vana ava, kuti vanhu vanotorongana voenda kumaholiday vodzoka, iwe semwana uripo wakatarisa. Alright, yes, muchiri vana vadiki, kukana makura vakatozodzokera kunoita a public apology to the newspaper kuti nyaya tataura, guys, vedu vetokumbira regerero kuna mama nadedhi kuti takanganisa taburisa nyaya public, but still mama Daisy vakaramba kuti pave nekuyanana. Pakanowinzwa third party muzukuru, kukawinzwa nedzimwe shamwari dzamutukudze that were very close. Kusvika mutukudze asvika kuvana kati indakuregerai, guys, let's go and pretend as if we never spoke, and then imi muchakumbira regerero ini ndobva ndapopota, then mushure mazvo ndobva ndakuregererai. But still when they got home, Tukudzi kept quiet, mama vakaramba kuti vana varegererwe, and then life continued like that. So this is what I'm saying, he was not a victim in this unless the girls get to understand that this man was not a victim, then they are going to heal. Problem iripo ndeyekuti nhamo dzese, or actually the mhosva yese iri kuiswa pana Daisy. Daisy this, Daisy that, Daisy this, Daisy that. Daisy was not married to herself. Daisy was married to a man who was sane. Aiziva kuti vana vake they were going through stuff. Vamwe vari kuti Mutukudzi was a legend. He used to be up and down and he never saw the struggle that the children went through. He actually knew, guys. It's not like kana uri artist unogara uchimba everyday wakangogara musango bodo unenge uchitoziva zviri kuitika pahouse pako. So pamwe paizonyorwa vana nziyo hazvireve rudo handina, hazvireve chini. Yes, he would write all those things and the whole world would smile, and he was a legend out there. But kumba, things were not well. The kids are broken. But anyway, vana vekwamtukudza, Sandra na Selma, they are simply saying, we want to be part of the legacy. We want to plan something for our father together as a family. Sezvakangosiwa zvaitiwa namudhara kuti we are writing a song together, we are working on this together. Umwe achimanager, umwe achibata mari. Yes, Selma and Sandra, they do not care about money. Sandra is now based in the UK. Selma is working on her own projects, anofamba around the world, singing and all, akatombopinda White House and all. She's doing great on her own. Ari ikoko kwa manata. Avasi kuda any wealthy. Yeti yavakapiwa yone tracksuit dzavakapiwa. It is enough, but they just want to be part of this legacy. They said the greatest inheritance they got is the Mutukudzi blood, and no one kusvikira panaiye Daisy wacho, we will never take it away from them. They also commented on Shadaya kuti who is Shadaya. Selma ati Shadaya is just a guy who does not have any children. He does not even have a wife. Munhu ari kungotsvakawo content achiedzawo kutsikirira vamwe in his content, but basically he is the one who needs to learn or perish whichever way he wants. Ukuwo Sandra ati iye Shadaya ari kuratidza kuti anga aripo uye anoziva zvese zvaitika kwaMutukudzi. So well done Shadaya, ndimi ka baba vacho, ndimi mai vepo, chitiudzai imimi. Kana Shadaya ari munhu akakwana anonzwisisa, anofanira kusvika pakuunderstanda kuti no, sometimes you just have to keep your opinion to yourself. These children did not take part in any of the parents' conflict. Actually, they don't even speak of their mother in all this. Vaitozvisafira vega vari musilence up until the point yekuti mama vavo, when she heard of all these things, dzimwe nguva vaitozvinzwirawo panyuzi votobvunza kuti kona imi vana mainyararirei kodeni richira, ndakapindira ndakazvivhiringa kare izvi. But basically what we are saying is stepmothers, when you get to a family, whether the child is born there watovepo kana kuti wasvika aripo kana kuti chi, mwana hondo yako ine maparents akaita whatever. If it is infidelity, then you fight the people that
practiced the stuff, not kuti woswera uchivenga mwana. Yes, at the time zvinenge zvichirwadza, but now that Selma and Sandra vavanhu vakuru, guys, vavanhu vakuru, you still fight nevanhu kuti vaita seiko, vanokutorera rudo rwupi, kumurume wacho ari kupi, where is the husband? The husband is long gone, long gone. Saka handizivi kuti why vachiramba vachinetsana nenyaya iyi. At this time they're supposed to be united and stand together and make sure pakare paya moves forward. Nyaya iri kudiwa pa ndeyekuti vana vekwaMutukudzi vari kungoti just include us, that's all we need. We do not need anything from you. You can have all the money, all the riches, all the houses, everything. We are doing fine on our own, but what we just need is to stand together as a family. To all the men that are yet to go through this journey, or men that have started in this journey but they are not doing it right, this is a wake-up call. Stand up and fight for your children. Kana mukadzi asingadi vana vako, chero newe haakudizve, ko munhu anozoda iwewe asi product yakabuda pauri asingaidi, zvinofamba sei? Handizvi understand. But anyway, these Cinderella stories are so many out there, and zviri kutoitika. Tiri kungoti isusu mama Daisy vanogona kungotora award yekuita mwoyo wakaipa.